previous loan. Guinness. Not even, my dear. You know me. Don't mind your name being. My baby, my daughter is here. Who wants a concert? Do you want to run away? You are very poor. As Congo team far on the one, Sina. Wandis. Chijanet. Come, question, Boko, as good as a pump. Ah, Sis Becky, so not damn Busoga. I'm 20 pastries. Ah, you know, boy, this is the genesis of me. The genesis of me. Step by step, kick and kick. Chingo changet one day. This is the genesis of me. The genesis of me. Step by step, kick and kick. Chingo changet one day. The genesis of me. The genesis of me. Yes, come in. Ah, cool it. Hey. So, Mabiro Panama Japan up and what I'm going to do to we could have a meal to check what you are going to do. Where do you get from the remote? What do you think about the van? Mesh about Bob and Chapel and Shack. Could I go to the van of a speed up bomb, Chapel and Chapel and Dabo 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 What for now, Vunza? Could I show more group? The hand to pass. I come here, I mean, no Vunza Shaman. I'm too dark to go to talk to because she does 2 hours. I remember me out of Vunza, and actually, I'm saying, I'm sitting as one to smell us. But you got wrong with your bonobam, I can order them. Cuts Waco, what can you say in Ban? Mazarin, that one is a caricog.
Can you cook? Sagano can do it. Who wearing a dancing in the moon? No, drink. Oh. One woman bent. One leg of Fanda. And that one of the girls. She went searching. And that one of the girls who to give another one of a token. Not as a name to give out the one. That two bars again. Oh, they don't go no bus. You got so much one of my most young young women. Children come to the stellar time. There's a lot of makeup. You walk watching Tower Towers, which I wonder, and this will turn with Dowdy. Tennessee Sanitics. Ukwenda grab us a joke upon Kono Mkato. Can I also have a joke? Can I also have a joke upon that joke? I charge one. Why are you going down? Why are you? I'm not going to be able to do it. Banjits, no papa, no, the Pacasava piece by Jamaica, papa. No, Nasa, we are. Hey, for all of us is a good answer.
Diripo dia. Eh, awaroba. Inga waita kamriwo kakukana. Kauto mbojitemera kupono kugira vana ndibosi. Watanga, watanga, watanga asa. Ndibosi awana rasi. Aiwa, kaka unozouya pandaka uspray akakupa ngonyenye tunata kana isawira. Aiwa waitadza kuenda kuita nata mriwo, kuchitadza kuita nata. Iwo wanga wadambo. Ndakanzwa futi kuti vana vako vakazodzimba panoka. Eka handipenda kaenda kurufuro mwana anzodzi yangu. Ndokusara ndokudzinga vana vakudisipa. Siwe ndakamuitei. Ndakamudzurudza kakuti haungadzinge vana vangu. Munhu anobhadhara rendi, ana anobhadhara rendi, anobhadhara nendi rendi pano. Ah, akajairira munhu. Uye akajairira. Asi wanaka muriwo wako zvako iwe uri kutombodai dai. Aiwa kasaura unotaura uruka ko haupinde kamugadheni. Ah, zvemagadheni. Aiwa ndiri kutoona hangu kuti mangwana kana ndouya kutema. Tema ndiwo kuti zvakamira. Ko neiwe ndiudzi. Ko uyu wako uyu mwana uyu. Aita sei upi? Iyo uyu chimusikana ichi. Chadi, Melissa. Eh, Adi. Ari kumboita nei ko ku Cape Town ku university kwake ku Cape Town. Ari kuchikoro zvine. Anoita nezvei? Ari kuita iyo kosi yei? Sawira, taurai nyaya yenyama fambira. Adi. Ari kuchikoro ka ari kuchikoro. Kikuta kosi yei? Ari kuita zvemishonga here? Ari kuita zvemari here? Ari kuita nezvei? Ndikuda kubvunza. Mano wataura nyaya. Ai wanda ndango tinkunzwa akakuti ari kuita nezvei kuchikoro izvezvi akabamuriwa ka kubamurwa nani akabamuriwa nemusikana waakabvisa mimba mimba yani iwe mainowa kai iwe mainowa watanga handiti ndozvawafambira pano neraini kuya kuzotaura kuti mwana wangu akabvisa mimba ini ndakazvinzwa kuti akamurwa zvisingaita nachipo nani iwe ana yachauchiziya iwe mwana wangu ana kurowa akaita haana mimba dzavanzi akabvisa vanhu vane tuzvibereko twavo zvavo tusina kusimba voda kunyepera mwana wangu kuti akabvisa mimba manhu kana waremerwa nenzira yakavhurika onzo kuita kufamba neraini uchitaura kuti mwana wangu akaita sei akabvisa vanhu mimba handiti amai sibanda mwana ndewako ari muchibereko kana achinge abuda ndewe munhu wese ndiri kuti ubatsirike mwana anga vanhu vakawanda kana amai sibanda wati bhirei apa mushenye vakadzwa kuri mufamba da kutaudza vana vangu kuti varikuvisa mimba dzavanhu vanhu vane zvibereko udza neimurai nese kuti mugadzise zvibereko zvenyu aiwa ndinouya ndokuona mangwana ndichitema muriwo handiti ndikauona uri mugadhe nokubvisa gumbo aniikoti bhanangurirei zvimagedhi muchazvichikora zvimagedhi zvana rendrodi mwana ari kubvisa vanhu zvibereko achaita ngozi kupi kwacho amai vanongosaidhira saidhira vana vachitadza kuchengetedza vana mai ava aiwawo Mayut. Yes, I'm going. Wagwan. That's it. Ah, boo. She's a boo. Ah, pose. I need to get it. Hey, Jiripo. Onega and Jinganda Guti Pindi is on Goma. Eh, your jeans. And you're gonna. Pana, oh yeah. Kumokuroi jet. Tara, oh yeah. Fana whoopy footy. Kumokuroi jet. You got the boots from Goma, Pana. Yeah, you're good. Jani. Ago, eh, I just say. Ngona pane rimwe jetu ratoda kuita ndirei futi cover ngoma oh eh pane jetu rakanda noita chipast mind chirukazi saka pari kuti chii apa apa tinongunzwa information ngoma ifu me kuti yekuti chii kuti anonzi ane mufana uyu anogara papi anoita nezvei nezvimwe zvese izvi ngoma mfanaunu zvine mari here izvi Ndoda mari, information nobuda nemari, pakati mari. Pakati mari. Semana manje andina ngoma. Une mari. Sezva andina kana si. Oh, ungada idzirizo zvako usina mari. Usina mari. Aiyo, watoita plan ngoma izvezva andina zvangu ngoma mari. Ah, inini ka, kana wakundida ka. Une mari. Anditi, ndokudza staraki. Iri ndobasa. Anditi, ndokudza staraki. Ukaine mari ndokuudza zita rake obva mubata mufana wako yengi pamberi waiziya saka iwewe unofanira kuzoya kudheino uine mari zita rake ndokuudza nekuva kwake nezvaanoita nepanogara nekumuwana uya kumba nemari kuti zvinyi zvivapfana ndoda kuramba uchindidaidza daidza kunongo usina mari futi unombonamata mwari iwewe
Come, much to buy a cup for us, my little sons. Can I make him when you are? I am a garasigan, they want Jimmy, you know, long, for the fire. What are you doing? I was a Christmas. Tauranya sina basa pamusoro pangu. Ngo zvino ndauya pana pana ndakamushaya kuti ndoda kugadzirisa izvo zvimakuwa zvake. Achandiona ntatsa kufara mukwe Christmas. Ndakudenga gaine nekora dzemoto. Mukwe Christmas. Gora dzemoto zvana ende twasiya gaine nazvo. Mangu gore rokwe refu. Ndokorupinda. Vasiya. Mukwe Christmas remi. Mira moto ine ndina kuna long izvezvi vasiya. Katai nhamba tisa music pano sora tsira mukuwa. Chai pano kwe mukati dzakora. Imagine, don't go to my home, say Christmas. Next to the next. Yeah, I saw your pictures on your phone.